vakadzoka. Pavakadzoka ndakavataurira kuti kune vanhu vari kundifonera pafoni yangu vachindituka. Taibva tatanga kumitsaya. Tichkat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkat MTV tinodzifambira. Suru changamire suru dari nesukungu ini nyaya yandiudza muno inhau yakaitika 2014 mweri muna Mei. Zvakaitika ndezvekuti one Friday afternoon ndakaenda namukoma wangu, unfortunately is late, anonzi Zamazama, because Zamazama aifarira zvandaifarira, indofarira fishing, Zamazama aifarira fishing. So takaenda kumapurazi kunonzi kuSinara, tikaenda fishing, tikadzoka zvedu it was around 6 patadzoka. Right, tadzoka ndakasvika pamba pangu around 8 o'clock, vanhu vanga vasitwabika. Ndikati akomana ndabva muna 6 o'clock, indakudi indachikafushira chare, just like that. Then mabvunzira andakaita so handina kuziva kuti chi I've crossed someone's path. Right, akatanga kudaira ipapo mwana wangu musikana ndavomona muno anonzi Lisa. Zvikanzi imudheti muda kunetsa mama, munogoti apasara babikwa segu muri kubva kubasa here? Definitely one asika kubasa, because mwedzi iwoyo half ya April ne the whole of May ndandiri paleave. Saka ndaona kuti izvo manzwi edu aya haachadi, hakuna patinosvika nawo, because umwe wangu uyu haana kumuziva. It was not the first time. The first time takanetsana, ndikazomhanya kwamukoma wangu usiku, ndikazorara ikoko anonzi Zamazama. Needless to say, ndakatiza because I had sustained this mini permanent injury. Iyo ndarohwa wakandova iyo amaiwa. So patakanesana ipapo ndakafunga kuti yati zvinhu zviya zvauya futi ndakudzokorwa panapa. Ndakagara mukicheni, in my attempt kubuda mukicheni imomo, uyu mwana wangu ari somewhere ipapo akaziva kuti dhedu wakuda kuti wakubuda ende wakuenda kuti kwaZamazama. And definitely she read me right, because ndokanaka vanandichenda ipo ndobva vanibata sheti indichimhanya ndichienda panzi. Right, I didn't know kuti mother wacho watopikawo futi wano something to hold against the whole event. Mambo wacho ndobva wauya, hamene kuti wakashandisa chipo kundirova, and I tried to resist semunhu wemurume, but unfortunately this one is very, very powerful. But she's very powerful when it comes to to whatever, anything physical. She overpowers me. And what I did was to scream, so that I would draw attention. Kuti ndiwane wechi ndigone kubatsirwa nevanobatsira. Fortunately, scream yangu yakaattracta my young men anoti ari kuhurricane, and it was attracted a neighbor anonzi Mr. Wakauya.
But unfortunately, the damage has been done already. And I don't think that would be. Needless to say, I sustained this at the end of this woman. I used to be very, very, very handsome, if not beautiful. But I sustained this injury, which is equally permanent, at the end of Amaya. Right. Sadaro, younger Friday, Saturday, and then I had to sleep there. When I gained conscious, it was around 2 o'clock in the morning. People was like, shit, what's this? Sunday, ndakaswera musoro wakadi re football ndakarara pasi muchidining room. Come Sunday, mama wadi patakuratavaenda kuchechi. She doesn't prepare food for me. I want to say one flat ipapo. Ndobvaenda kuchechi chechi wacho pauri kwatsomba. Ndobvaenda kwatsomba iko. Fine. Aminoti zvakangofamba wose kwatsomba iko. Aminoruma had already gone kuti chii. In one of the Sakarumi, this was almost dead day. Monday morning, that was when I say, Sikuranga Ligi, Nambuya Wombe, Namaya Modobawe. She got Zakara, so the sure one seven. She got the 9 Mora. Mungashka extended the Yamu, so that I am foodie. What do you do? What do you have a piece of it? So that I know say I'm Muri are paying. So can that to Manas than Nasapura Bikuti when we this a police case. Saka actually about police. Saka you did not see chain of Ubi Ushpata. And I went. The other was Pata Ubi, General Hospital. General Hospital in the Gadi, Indiga Sonia. Upon Governor and Nauri and Dinabu and Naburazzi. Governor Bagam, another change. You got a gara for about 1.5 weeks. Right. After 1.5 weeks, it was already Ndakarohwa, Pamba. And that was on the 18th of May, 2014. Right. My brother was with a fully recovered. Around the young dining room. In the bedroom. Right. Around the 3 o'clock, very early when around 3 o'clock. Was what I was given the Rashika, between the other Sunga, Papa was Zaka. So in the lead, in and this was Anna. Davena Kuna Wabiwan. It will be happened to be in Burg. Burg is that some cheap. Almost 100 kilometers from me. You got right. You got nothing to do with anyone. You have one of the Akacha grade 3. Okay, fine. There's no way that I'm going to dispute. Because in the Garamba Fuja, but only I'm going to face the same consequences I already. So I was very, very eager not to meet the same fate I didn't meet before. It's okay. So Africa, including Mukadzi, Zikasara 4, 63, Shakazo disappear, Zaka, Fusa, I'm sure wishing it. Do find up Mushawa. Right. Come October, the same year 2014, Ndakazona Pasawang, Ndafonelwa, through top management. So I did my thing away would be Gawe Badam for a police station, I would you. And that was around 2-3 o'clock. Right. When up my police I go. So I'm in coma. Mangwana Maxen 8 o'clock. Rudy of Rue, Major Court. Am I going on? Wawianishi, Musmayo Wanishi, is Samanisi. Rachief or maintenance. To Gayamanji, this is almost 2 o'clock. No batachi, no bata Gurue. 8 o'clock tomorrow. That was practically impossible. So what do I do? So the best thing I had to do, I had to summon almost the home table picture and those are that's our nurses. Of which that was all done with TG
kuti summons rinonge kuya, so that judgment will be given in absentia. Nobva paine munyatacheba, so ndakutsvagwa munhu akanabatsira anozive mutemo wake. Saka munhu iye akadii akabva azofonera lack of court yekuguruwe zvikanzi no, yes tazviona zvinhu izvi, but unfortunately time yacho zasvika endewo kuti we got to have time wekuti tifambe tisvike kupi, tisvike kuguruwe kwenyika. Tiri kudawo another date. Zveshuwa that date was granted. Zvikanzi muri comfortable kuya ringi, kubva 2 weeks, 2 more weeks. Right, 2 weeks this is dzakwana. Taenda kuguruwe. Taona mai ava, right. Mai ava vanotora maintenance. Ndino mazasi kuchengeta vana. Maintenance ipi? Maintenance class board. By then anga achiita grade 3. Umwe wacho mukomana muhombe. Fortunately he was well over 18. Though he is deaf, dumb, and ane futi psychological element. So it was granted. But granting yacho manje, what the woman was trying to ask from Mutasa, anga achida something that was 3 times more than my salary. Right. Zadaro, we agreed kuti tataura mukoti. We ended up settling for 420. By then I my bond. From the 31st of December, unofana kubvisa 120 money. Akapa madetails ake, akapa mumwe mwana naye, zvanzi mari munoisa post office account. Sure, we did that. Kungoto mazuva acho ndopainesa mari, kunozonesa mari wewo. Ngoto aingoti pabhengi so watonika cash so mumwe vati ndimochi cash kuti mari yanga iswani. We did that. Needless to say kuti apa ndapesa kuisa mari yacho ye last month. Ndapesa mari iso. Right. Here comes the problem. Mukadzi aenda ari kuvhura. Ndaungoti gwagwagwa sekutaura kwamaita. Come August last year, 2024, somebody phones me. Achiti ndiri kuchinhoi, ndandiri kumvhuru. Saka ndifana ndiri kuchinhoi. Unozoti unongoti wangu ilewo. Mutasa, ndina mtawo. Zvikanzi ndini sekuru waricha. Sekuru anogara nambowaona. During all the subsidies of Wafeda, ndawaona vanhu. Itazama mutara una sekuru. Tikata zvikanzi right chiko egisi kwa gaben kuti mukadzi uyu azve kumusha. And that's one over 10 years. Tikati how guys want to this? One, sekuru akutanga. 2, andokasi. Because no brother, waiting area kuti anyone starting a counter conversation with a stranger. He said I fool or something else. But that is it. And I know. So much of us do this one. Because when time here, so that I come very early to grab us over this issue. But you are welcome. I'm not going to do it. Not away. Didn't August, he just say, right? About one phone, another day, because I didn't know what to say, was I telling you, I said, and she, and I said, fine. What was what you know, December, you last day. Madam, she phones me. Was when my last one, even an anatola, but I was Munza Ega, and out of 3. I'm talking about Papa, through my mom, my mom. What I Jimbo, but I from 3 again, which is Jim Buell, was grateful and he was human at the end of the day. Needless to say, with my teacher, I don't someone I was only, but my teacher from Nemwana. And my mom, my mom, she bears testimony. Right. And you're a fool for a guy to say, for say, second chance, I give you a private chichi, this give up a chichi, fine, it's okay. Don't worry that she had a chance. I'm talking about Miss Holy. Panya chapter money, they be good.
Right, around 15th of this month, of last year, muzukuru wangu phones me, who happens to be 80, achiti sekuru, itai musike kunoku, bosi kunoku murenyu yadi yauya. Murenyu yauya. And zvakaidwechi, kuda makids. Tati, what are you talking about? Makids, echiko, ekuita sei? Zvazvada kupinda mu. Iko zvinowantu epasi pemuti. Ndikati, shamari, there's no way that I'm going to part away with my kids. Even to understand the time that is past, I cannot possibly do that. Kana watu ne simba, vanogona kukhanya hawo. Since ari kuti moti vachi pamba pamba. Vanogona kukhanya kuti upinda, but there's no way that I'm going to let go of my kids. Right. Tagara, after 2 weeks, not after 2 weeks, a week or so, even sekuru wemugadzire nyaya dzenguno. Then one morning I come, ndikanaperera kwambuya vhusi. Ndikati mbuya vhusi ndawe. Zvakamira sei? Zvikanzoona kuti angona munhu auya iye anoti akasvika usiku, ndobva andorara mukicheni, dilapidated thing, isina kana chichi. Wanoziva baba didi mazoziva kuti dilapidated kitchen. Saka ndomakarara imo. Saka ndakashiya kuti zvivindi zvekuti munhu akasipo for the past 11 years. Ongosvika musha mevanhu, ongopinda. I found it very strange and awkward. Ongopinda. Ko ukanwa nenyoka imomo vanhu wakati kuenda kana kuti kwakeno kuti keni bamune ndawe. Wakati kuenda kwambuya kwambuya bvuza ndawe. Later on mzukuru wacho akati waenda kumzukuru kuti mzukuru ndawe ndaenda pambamba. So that it's an element kuti vanoziva kuti pambamba pani. Right. Saka mbuya wabvuza ndakataura kuti including her, kataura kuti in as much as one kuvhurira door here, ndokuvhurira. But there's no way that I'm going to do so in the absence of your own people. Zvikanzano sekuru wakati ndichadi, sekuru wakati ndichawe. Tatafani. Ngawe eventually what is very fun. Time passes 5 days or so. Haufana sekuru. Sekuru wazoti havana chance wawati ndakutumira my group. It's still fine, for as long as those people are there to represent your interests, it's okay. As my guru vati havana mari transport, tumira mari transport. Tikati fine, my guru handiwaziva hangu, but hangu watumira mari. What I will do is ndichapa mari iwe, since unoziva pamai guru wako, unoziva nhamba dzavo dzefoni, ndikatumira inu, saka uchazoti wakapesanisa nhamba wakadi. Saka wavheshwashwa. Mwana wangu last born na December kazoita stock take kwati musakubva uko ndikampa ndakuti imari ndamambe twaba $35. Ndikampa $35 now akauya akawapa 3-4 days down the line haufamba ndakatumira wauya here zvanza amai bro zoti havachagoni kuuya asi in any case ndakutumira hanzi kwakuuya mukadzi wemwana wehanzadzi yangu who happens to be late iye murume wacho. So ndo wati waakuwe ndikati is still fine for as long as she's coming here to represent your interest, it's fine. Right. Saka chakazoti ndiuye pano chakazoti ndiuye pano chekuti ndakazoenda kwasabhuku ndikati sabhuku ndikuzwa kuti vanhu vatopambangwa. But they are there against my interest. Because munhu akaenda ane makore. Saka ina anigoni kuaccommodate. So ndangazodi kuzorizwa alarm yekuti ndo zviri apa. Saka this is exactly what brings me here dare way. Okay. All right, then let us go. Ndamira pamberi pedera Mutasa. Zvese ndezvikwadi. Ndikaimba ibatwa nemhosva. Mwari alibatsira wangu. Pamusoro edare raMamutasa. Ndini ndinonzi Rachief, mukadzi waDidi Masanya. Regai nditange negore raatangawo kana mazonitenda nokuti chaduda kuzwa tazwa isusu zvataura magariro amakaita nechii zvese. Saka isusu tiri kuti nyaya yake kupika kwandaita ndeyekuti mauya pamusha pake iye asingadi
after 11 years. Ndizvo here. Kwete. Ndizvo here. Kwete. Saka muri kuti manga muripo here. Aiwa pamushanda handisi. Mamusipo for how long? 10 years. 10 years. Pamoya gore rechi 11. Reason makaenda mama kaenderei baba mushanda. Right it. Reason ndakaendera ndichibva pamushanda irwara. 2014 ndichirwara. Baba vakaenda kubasa, vakadzoka. Pavakadzoka ndakavataurira kuti kune vanhu vari kundifonera pafoni yangu vachindituka, taibva tatanga kunetsaya. Handizvo vatosiyana. Makutaura nevanhu pafoni, asi mati ndairwara, chakati ndieni kumusha ndairwara. Saka izvi zvevafonera pafoni kana nemagirlfriends ake kana chino, isisi abvunza kuti reason why makabva pamba penyu muchienda kumba kwenyu. Ndakaenda kumba nekuti ndairwara. Mairwara. Makasiya machaya murume murwara. Handina kurova murume. Hamuna. Uyu murume akutaura kuti wakazvimba wakaita bhora. As my head was more like a soccer ball. Ndozvataura. Achiri chakakonzeresa izvozvo. Ndimi makamurova. Achibuda mukitchen after disagreement. Mukabatsirwa nemwana wenyu musikana akabata sheti yake. Imi mukauya mukamurova akawira pasi. Akatsemuka pahuma. Akazorukwa akazosomwa mastitch. Akaenda kuchipatara kuMutare General Hospital. Akanogara kumba kwamunin'ina wake Rutendo. Wozobva ikoko ndobva azodzoka kumba. Achidzoka kumba iye achirara mubedroom imusirara mudaini. Ndobva mazopfeka mabhegi enyu, ndobva mazoti kuma 3 AM ndobva mabuda. Mukati ndakuenda kumusha. Ndizvo here. Ndizvo here. Ndizvozvo. Makaita zvese zvimuchirwara. Hamuna kumurova. All right. Chakazoti masvika kumvurwa imemi. Mobva mazoti makabuda maintenance. Yanga iri nyaya iyi. Ndakaenda 2014 May. Ndasvika kumvurwi, ndakasvika ndichirwara ndikavatsanangurira marwariro andakaitwa nekumba kwedu. Vakati achateera ngatimbomugara. Ndakagara kusvika December. Mwana mudiki aenda kuchikoro. Mukomana airwara. Havana kunditumira kana sendi rekuti ndipe vana chikafu. Mukomana kuti aende kuchikoro. Ndakavafonera ndichivakumbira mari. Vakati handisi kukwanisa kuita izvo. Une maoko ako shanda. Ndikavaudza kuti baba vati. Imi semunhu ane musha wake, ane murume wake, ane mhuri yake. And why did you opt kuita zvekufona instead of coming kumba kwenyu? Ndichiri kurwara. Mamuchiri kurwara. Chirwere chenyu chicho chakurwarisai for 14 years chii? Ndakarwara neBP ndaidonha. Kuchipatara ndakatoenda. Saka BP ndakakona kumba kwenyu kwamakabva. Kana kuti BP munorapa muri pamumba penyu nemurumwe. Anga asiri kundiendesa kuchipatara. Ndakaenda kuchipatara pane time. Izwai. Akakupai mari yekukwira bhazi from Mutare to Guruwe ndiani? Alright. Why ndiri kubvunza zvese izvo? Ndiri kubvunza kuti mari yamutaura yebhasi fare yamutaura yamakabhadhara yamunobuda kuGuruwe yaikwana kuti muende kutora mapirisi eBP kwaMutare for 8 months. Supply yematablets eBP for 1 year. Because mvurwi ndinoiziva. Muchibva kuno handika munoti Harare. Mobva muHarare handiti moti Mazowe. Mobva Mazowe musvika pa motena musiya road kuenda kuBindure. Mamatena mapinda kuConzession. Ndizvo. Mamapfuura Concession. Mamasiya road kuenda straight kuCentenary. And mamatena left into Mvurwi town. And
handizve muchibva ipapo munokoneta rodhi rikubva mutora shanga chinhoi mutora shanga Miriam Mine yobva muchinhoi yobva yapinda Centenary imwe yacho yobva yadzika ichipota kukontinya kuenda kusumba maramba pfungwa ndiri kuramba ndiri kunyeba saka kwamakaenda hamuna kuenda kudanga mvura iborder to border yamakaita iyo saka hamungaiti border to border kuona kwa BP makazi madhokota eBP ari kumvurwa odi mutare hakuna BP mutare general hakuna rusape hakuna kuharare kutonana parenya yatwa zvinanani kwese kokupfura uyo mazowe demo uyo kumaorenji mazowe uyo tena kurapwa BP ndizvere mbuya kurapwa BP hamuzotaura chokwadi muri kunyepa chitaura chokwadi chokwadi tigone kuita sei tigone kubatsirana because there is no reason murume wenyu anokudai arikugara mese mukuirana andi murume wenyu imi muzoti madzoka kurapwa BP wokuti hamuchafaniri kupinda mumba. What is the reason? It means kuti pamakaenda muchibuda mumba mukanoita 11 years musiri pamba hamuna kubuda muchiwirirana ndochokwadi. Ende toda kuziva reason why ende murume ataura the records are there, the medical records sikutaura kwari kuita. It means kana akaenda kugeneral akaita sei zvese the medical records are there ekuti akakwara. Ende munhu akamukwadza ndiani? Ndimi. Asi mimi makumira pamberi pedare muchitaura kuti handini ndakamukwadza. Asi muchiziva chokwadi kuti ndimi akamukwadza. Asi mumira pamberi pedare rineri matora mhiko moda kundinyepera manje. Ha? 2014. Ndati mairwara ndazvizwa ndiri kuda reason kuti pamba makambobva sei. Chakandibvisa pamba ini pandaenda kuchoti makadzi ndinawo Zvizere here kana mamukwirana here nemurume pavakabva mamukwirana ndo chakakwidza BP. Ndochokwadi chatokuda kai kuti makabva pamba nenyaya kuti hatisi kuwirana noti kuti nyepera kazi akaoda kurapa BP makamuswirana. Saka pamakaenda inyaya yekusawirirana noti nyaya yeBP. Ndochokwadi chatokuda chete kozi mukatanga kuti nyepera manje zvese zvamuchataura manje toita kutosefa kozi kana moyo kunotoenda kubatsirai kuti zvinhu zvifambe. Chakashata chii kana muti makaita maemotions ekuti hayo Sara una chiro rega ndiende kumba kwedu kana uchizoda nezvamunonditeera mubva mashaina mubva matakura kamutundu kenyu mubva maenda handiti mako zvinhu hazvina kuzofamba semafambiro amaifungira mubva mafunga kuti maakuda mari mubva mati kucourt maintenance mubva matanga kupiwa maintenance mubva maona kuti maintenance haisiri chii haisiri kukwana. Chokwadi chapo chekuti rega ndidzoke kumba kwangu. Asi zvinoitwa zvakangwara zvakanaka. Murume wangu oye sorry nezvakaita sei zvandakaita ndadzoka noti kuda kudzoka nechitsotsi iwe wakaenda nechitsotsi ucharamba uri mukadzi wechitsotsi. Titesa nditi chinodiwa ichokwadi kuti mubatsirike. Musakataura chokwadi hamubatsiriki ba. Kubva kutaura kwaita murume pane mwana ari apa asingazwi zvakanaka, pane mwana akaremara ndizvo mwana yanga achigara nani pamba makaenda aigara nani? Agara navabereki venyu. Saka challenge yenyu mimi
ma uko manje yakazoita upkeep yemwana iyeye. Mamakauya izvozvi makauya naye here mwana wacho? Sei makauya naye izvozvi iye anga agara achigara nenambuya? Mwana ndikuti achidaka ndakauya naye kuti aizoona baba vake kumba tasara tiri 2 vamwe vakashaya. Izvozvi pamoyo vaikamukamira hama dziri dziri kudera tasara inine munina vangu namai vangu. ndati hama yenyu iripo pamoyo kudai kudai ndiani? Sei? Munin'ina wangu ari kuchengeta mai vasingaoni. Hapana kana mihama hana kana ngori tumba dzamuna vana sekuru vana mbuya vanati hakuna. Tete vakashaya. Ndati hakuna here mihama? Hama ndo sekuru vakavafonera kutovaona ndo mwedzi wacho wawakafona uyu asi vakati madheka maikondo ndo sekuru vanokwanisa kufona vasingakwanisi kuuya. Ende vanofonera munhu asingavazivi wawasingazivi. Tichaziva sei kuti ndiye sekuru akafona? Because mukwasha sekuru yahamuzivi kana nefoni namba dzake haana havasati vambosangana. Saka toziva sei kuti ndiye sekuru iye akafonera mukwasha? Aiwa, ini ndikutaura badzi kuti ndiyo here introduction yacho yamunointroduce hama dzenyu kumukwasha nekuti paane dambudziko. Imi muchiesa kutaura chaicho chaizvo muri kuda chaicho chaizvo nyaya yenyu chaicho chaiva 2014 ndotenderwa here kuti ndinatsotanga nyaya yacho kumashure. 2014 12 baba havana kuuya kumba. Ndakavateera kubasa, ndikasvika kubasa kuye ndikaona variko. Ndikati ndandauya nenhau yekuti mama musina kuuya kumba. Ndikatoshaya kuti chii chaitika. Vakabva vanditora ndobva vaenda vachivatundiendesa kwaambuya. Ndakaenda navo. Ndakasvika kumba kuye kwangu nemukadzi anga akaita mujaindi ndowaiti ndimbuya. Kwakabuda mukadzi murefu mutema ndobva amira ndobva anditarisa. Mbuya kutaurwa ndini. Ndobva anditarisa mukadzi uyu. Ndovini ndobva ndamuresa munhu wandapiwa kuti introduction ndimbuya. Vakabva vanditi ndiwe kwaMutasa. Ndobva ndamuresana nambuya mukadzi uye ndobva ndamuresana naye haana kundidayira. Tichibuda mukadzi uye akanditeera mumashure. Handizivi kuti akaitei ndobva atena ndobva adzokera mumba. Saka ivo vanga vaakupota vasisauye kumba nenguva. Dzimwe nguva vasingarare mumba. Ini ndakazoona kuti zviri nani ndivake kumusha. Nekuti dambudziko iri hatina kutanga nhasi. Tanga tagara tiri navo. Nekuti pakati pemwana wangu nemwana wangu musikana patori noumwe mwana. Zvokuti vakatomboenda vakadzoka ndikavatambira vanhu kubasa vayozokumbira rudo 3 years vasika. Ndichirarama nevana ndiri kutaura. Vekubasa ndo vakauya asi mataura vavaita vaiti vaakurara mubridge. Dzimwe nguva vanorara kumuzukuru wavo paedward. Handina kuramba kutambira baba. Ndakavatambira ndichipota ndichivaperekedza kuenda kubasa vaakunyara kubuda panze neupenyu hwandainorama nevana. Kuseni kwega kwega ndaivaperekedza kuenda kubasa vaakuuya ndaenda kunovachungura nekuti ndakaita 3 years. Vanhu vachishamisira kuti ndiri shirikadzi ndiri kunyepa here kuti ndine murume. ndosakuti nyaya yenyu zvese zvamamutohara muchokwadi. Chokwadi chaicho chekuti imi muri 2 muchiri pamwe. Muchiri pamwe. Muchiri pamwe Nemukadzi. Mambo kuva pamwe ndofunga zvinotaura zvega kuti 10.5 years vanhu moti touya mudare menyu muno toti tiri pamwe. Sure kuti kunenge kutodherera dare rinoi kuti after 10.5 years vakuti tiri pamwe. What sense is this trying to kwandiri zvangu it doesn't make sense because indiri ndege
Hatisi pamwe mambo, hatisi pamwe, ndati muchiri pamwe. hatisi papo ishi, hatisi pamwe So it means that mimi wanuri tu makaramba. period. Makaramba na Ndo zvazvinotorewa. izwa kuwaza zvinorewa nekuti makaita correct procedure yekuramba zvinhu tu zvakasiyana. Ambo murume waka kutaura kuti achani havana kunditaura kuti havashandi. imimi pamakaenda makaenda muchiti muchadzoka here kana kuti maenda zvanhu chose? Ndakaenda kuchiti ndichadzoka, kusumuka kwangu panga paina but my worry hakuna mukadzi anopakuita 10.5 years 10.5 years kuti ndichadzoka nanhasi 10.5 years izvaizvia ngatitaure zvinhu zvichokwadi zvokuti tiwakane noti zvinhu zvokuti tipedzerane nguva nezvinhu zvamunoziva. Kutanga kuita nhumbu munonzwa, kutanga kutsvaga nhumbu 1 kokuita nhumbu ita 9 months handiti tovatati gore rekutanga nga gore rekutanga rakadii rakapera ndere kutsvaga nhumbu chete nekuchengeta nhumbu. Mwana wobva abarwa, mwana wobva aita 7 years obva atanga grade 1. Izvozvi izvi mwana dai agrade 3 kubva pamakasiya imba yenyu imimi nepamadzoka, mwana wamakasiya asati abarwa amugrade 3 then kokuya pamberi apa mumira kumuti vazazi tiri tese. Handitoda kuti vanhu vese mapenzero ndakutaura kuti alright uyu murume unoda bota imi munoda bota saka bota mamupakiswa izvo masoko iri kutaura asi ndakuti murayiro waMwari kuti murume nemukadzi kana varoorana bota ngarihiwe, musanyima nebota. Mukatonyima nabota yamhosva. Chinozi marriage ibota, pasina bota hapana marriage. Unongoti wakawingeika kumba kwemurume kana usikamupi bota. Chawakawinga chisi chaasingadyi. Ndazwa kuti vanonyaya dzekuti kwaTM which means anosenza kwaTM kune everything, honey, jam, peanut butter, pork, ham, everything. Chikafu chese chaungada kudya muupenyu chirimo. Asi chisimo musherofu iwani ibota. Zvinengoti 10.5 years. 10.5 years. Munhu auchapota nekurera muhope. Then you come back utaura kuti titese. Alright. Kubva pamai amuna August makamboyana bota here? Kubva kuDecember izvozvi matone 1.5 months makamboyiwa here bota. Makambouka here bota baba. Kuti 10.5 years makagara plus mamadzoka kwazvo bota haziko. Saka marriage yenyu yamuchinyepera pana bota iripo ndeipya chamukumira pamberi apo muchinyepera kuti tiri tese chii nyaya iri apa budirana ichokwadi. Bambo kana mukadzi uyu musamudi handizvo kutakura kwakaita katundu achienda handipo pakaperera marriage yenyu. Because pachiwanhu chedu kana munhu aramba anopiwa gupuro. Gupuro makaendesa kana musina kuendesa gupuro saka mukadzi wenyu. Handina kuendesa nenhare kuti chakamirei. Isu tutaisa kuti procedure pachiwanhu inoti chii kana kuti aramba inoti gupuro ngaye. Saka harina kuenda nditi Harina kuenda nechikonzero changu. Ichei chikonzero? Chikonzero ndechekuti sadombo wangu wandakanga naye iko kumusha kwavo 1989 taisenza tese
kuharare ikoko akabva ashaya akashaya is late. Saka ini ndakazoti ndifunge kuendesa gukuro ndikati aiwa izvo hazvigoni because ndarohwa in my own backyard ndoenda futi uko ndonorowerwa uko ndakaona ndisingaiti anga afa sadombo anga afa iyo tazvizwa ndisadombo anga afa asi handiyega munhu wapasi pano kune vazukuru ivo unaana sekuru une shamwari dzinoenda dzonoendesa gukuro zviri pamutemo wozikana kuti mukadzi uyasirawo because as of now sekutaura kwamuta izvizvi kuti ari kuuya pamba iyo zvari kuuya kumba ine simba rekuti ndepangu hasati ndaramba iwewo chakaramba munhu mazwi ako asi pamutemo chaipo mukadzi wasati waramba and that's why uri kuona sekuru kuti kufonera kubva kuchinhuya chiti mukwasha because hausati watambira gukuro. Do the honorable thing. Kana musadanani itai process inoitwa kama masadanani not kuwandirana pamwete. Kune zvirwere mazuva ano munotsvagirana zvirwere uko mweya mupano muti maitei. Kana musadani hamusadanani sununguranai umwe naumwe enda mberi neupenyu hwake zvekuramba makasungirirana zvamuita izvi hakuna because muri vanhu vatogara vari vhayarini munotokwadzana. Kana musoro wakambozvimbiswa ukaitwa nemastitch unokwanisa kuzvimbiswa futi. Saka ndikuti in the first place pamakatoita zvisi zvamakaita because kana munhu akuswa mastitch musoro is a very sensitive organ pamunhu. Munhu aifanira kutongoka ne-GBH, grievous bodily harm, which is next to attempted murder. Paifanira paine medical reporter because pawakaenda kuchipatara kugeneral hospital paifanira kunga pakapiwa medical report yekurakidza extent of injury. Saka iwo wakarapwa sei futi without a police report, iwo wakacha iri domestic violence. Nyaya inofola under domestic violence. Mutori nene mastitches evidence. Report makapiwa here medical report. Medical report harina kupiwa changamiri. Why? Because zvinoitika ndofunga warumisa unomupupurira munhu. There's that stigma yekuti munhu wemurume anoti mukadzi handichayi. And if you move around uchakuti akona ndakabhurachiwa even kupolisi kwacho wandokuseka futi kuti wakabhurachiwa nemukadzi inda. Saka there's that stigma yekuti washoma wanodi. Stigma iyoyo ndo yakutsvitsai nhasi pamuda. Do the honorable thing. Because already mukatotaura zvamutaura mupurisa maererano nemutemo wake as long as munhu akuwara zvisingaonekani zvisiri accident, a report should be written, a medical report should be produced. Because nhasi uno mungada kuclaima mainjuries maexpenses enyu amakaita nechii zvese. How do you claim them usina medical report? Because nekutotaura kwamaita matoratidza kuti mukadzi uyu hanike kutokutanga kukuchaiwa, muri munhamo pamuri kuchaiwa ngemukadzi uyu. Mataura imi mukati when it comes to nyaya dzefight this one handisimba randisingawazi kuti rinobvepi. Meaning kuti kutotiza kwamamaita magara kutotiza kumukono wababa. Saka hatidiba domestic violence. Domestic violence nafana makatoa zvokuti domestic violence munofa nemunyara. Munofa nemunyara baba. Izvi zvakamona chikumwe. Ndakamana chikumwe chahafu. Hachisi hacho hafu but it's semi-disabled. It's disabled. It is now insensitive. Hachakwanisi kusenza kuti panopisa kana panotonhora. And saka kana chadaro iwo wochengeta munhu akadaro iyo. The next person munhu iyeyo wokutema futi musoro wozvimba unga bhora. Woiswa mastitch
woita sei woti handiripoti uchazoregera uripota wamukofi because marriage yenyu is proved to be very violent. Do the honorable thing kuti zvinogara zvakanaka kana musadanani hamusadanani. Asi issue yangu yandiri kuona ndeyekuti imwe issue iri kuemaneta kubva pawana. Condition yeumwe mwana iyi can be a contributing factor mukusawirirana kwenyu. Imi baba, look after wana. Ipai wana zvavanotarisirwa kuti vangova nazvo. Izvozvo already mai maintenance muri kupiwa here. Vari kundipasa isiro yakanyorwa papepa. Kana kuti haisi yakanyorwa pamuzi. How much are you supposed to get? 120. Ndingotambira vanenge vanzipa ivo. 120. They are supposed to be 120. Ava nabozokuzi 120 yakasoitwa ari maziva ari ari mabonde. Kana shona 120. 2014 tambirani. 2014. 2014. 60 years no man. 2014. No, but dollar is 1 to 1 guys. How can you use the rate of 2014 in 2020, 25? No, what you should do is and go back to maintenance cost. Mazoka maintenance cost, mari yenyu inocalculatewa kuti nerate yomamakapiwa. Izvozvi mafanira kumuchitisipa mari in US dollar terms. Kana kuti kana iri shoma ina upgradewa. Maererano nemamiriro aita zvinhu izvozvi. Kana utodo kana mamukuipiwa paine wana wanga vari under below the age, wanga vari below the age of 18. Kana wana wa above 18 yakutokatwa futi. Because mwana kana apfuura 18 akuzvionera. Andizvo. Imi chiri kuti musaende kumangara kuti mari yashoma kana kuti pashoma kudai pane vakati mundipe chii. Aiwazve. Hamuti ndizoziva kuti mari iri kunetsa. Pamakamboenda kumaintenance maenda kuti muzvidii imi munoziva kuti iri kunetsa. Saka kana makuti izvizvi mautanga kuunderstand kuti mari iri kunetsa. Asi ndimi makaenda kumaintenance. Akaenda kuripota kumaintenance there. But makaenda kumaintenance kwakuri kuti mupiwe mari izvo. Ndati mbuya makaenda kumaintenance kuti mupiwe mari handisi. Mari yacho yabuya handisi. Tuna iri kukwana ere kana kuti haisi kukwana. Kana isiri kukwana handisi ndosati kuti go back kumaintenance. Iwedzerwe kuti ikwane ienderane nenguva ino. Kuzvikanitira kuti mari yezvo mai vamusipiwa 2014 ndiyo yamusipiwa 2025. How many years down the line? 10 years down the line. Muchimupiwa mari yetereza ko ndiyo yamupiwa nhasi. Saka imi baba kana maintenance kati $20 pamunongwavha muchiita zvamuita muchiziva condition yemwana wenyu nezvinoda mwana. Stick to that. Anyway, it's okay. Nyaya iri chaicho haingokwese kwairo. Nyaya ichairi pekuti hamushadanani. Iri sinzi musadanani iwo haushandi mukadzi pamwe pako. Ndizvo here.
Saka isusu tiri kuti kana usati mukadzi uipombe kwako mudzorere kumusha kwavo, asi kana mudzorere kumusha kwavo chinobhadharwa igupuro kuda nekumusha wazivi kuti mushamuri. As long as usita mubhadhara gupuro kumusha kwavo kuti azikana kutaura nemurume haasiri kumurume achiri mukadzi wavo. Saka the onus is on you kuti uri kuenda nhasi here kana kuti 10 years time. Isusu uno tiri kurambanisa vanhu tototi vanhu pane wana senge nesituation iripo yainoda kuti munge muchigara pamwe chete muchionesana muchibatsirana nemamiri akaita wana zviri. But manje danho rino harikwanisi kuti mugare mese kana muchida kuurayana. Sorry? Hamuna kunwa makaita sei? Aiwa kanizwa ipi hatita zvezvi zvokumashure. Ndoda apa paakadonha apa paakadonha kuda mukicheni. Anomboisa mastichi. Imi mune here evidence to show kuti makaiswa mastichi? Ndozvatinobvunza kuti mai muta kuti mamutoziva kuti baba waka kana zvokuti akaenda kuchipatara muzivi. Ndatizokuti akaenda kuchipatara muzivi. Aiwa izwa izvo kuya musana musakonzentire nyaya yekuti nekuro tati kuti kuchipatara wakaenda here hamutozivi. Ambuya itai munhu ari straight, itai munhu ari straight munobatsirika, but musakaita straight hamubatsiriki. You can't tell me kuti munhu auya nevanhu wabva uku kuya komuona musoro wakazvimba nechii vanhu wakaenda kuchipatara nechii, then you tell me kuti muri pamba ipapo hamuna kuona kuti munhu wazvimba wakakwara uku, hamuna kuzoona kuti munhu aenda kuchipatara. Alright, pane here munhu akaona iwo wachirwara ari muno? ndiye munhu anga aripo nakena anga aripo ndichibhura chazaizvozvo ndichitsemuka apa ropa richizara apa padungwa and muda wabvisa poshe the following morning akazvati nanga paine mheremhera chii chaitika manje akunotambwa zvinhu zvemukadzi akapindura kuti tikanzoroka ndine chibhura zvarapo papadungwa uye saka ndakapindura kuti takauya huku nezuro saka huku yacho aminoti ndiyo huku yacho Yeah, no, musafumanikidze zvisaiti wozi muchauraya. Asi nyaya dzakawanda dzinokuwadza vanhu, tsitsi dzinotsitsirira. Iwewo unorohwa nemukadzi asi kuti handikwanisi kuenda kumangana, asi mukadzi ukamurova iwewe anomhanya kumangana ende unomupinda mukati unotopinda. Domestic violence act itoripo yakamirira izvo zvizvi. Saka guys, endai kumba modecide zvamunoda kuti munoda kugara mese here kana kuti hamuchadanani. Kana musingadanani endai umwe naumwe ngaende kwake musina kukuwadzana. Asi at the end of the day chengetai chii? Chengetai wana. Iwo kana usandi mukadzi ita the correct thing. Endesa gupuro mwana tezvara waziva kuti mwana haasiri kumusha kwako. Because right now pakawani chinoitika anything kune mukadzi anonzi ari kuhanya. Titesandi iwe ungaregedza kuya pamba, but as long as arogara pamba under 20 days ari pamba chigara iwe utaona usingauyi. But pakaita chinoitika kwaari anything, it's your responsibility. Saka chiitai zvinofanira kunga zvichiitwa, mosiyana zvakadii zvakanaka, asi muchichengeta chii? Wana. Haidi ba love yekuti nyange unofunga kukisa mukadzi unofunga katatu kuti pamwe pauri kuendesa chimurumo chako chabva chachifight kana udamburwa rurimi haizoiti balove yakadaro. Kana kuda kubata mukadzi wako kuda kubata muoko unodzokerera katatu mumhepo ndobata here womboti mbichana kuti wazvizwa here
ukaona kuti pfekenyi woti wedzere kubata kamukopi chake ukaona ati zii kuti abva ndizvo mwari wemaita hazvidiba imba kana munhu maina baba did to love each other asi kana zvaramba zvadii zvaramba musazvifoseba and you cannot force munhu asisa kuti ndide hazviti munozosvikira namuna taisirewo hazviti bambo kana musati mukadzi endai muti zviri correct moenda kumusha motuma kumusha unotaura kumusha kwacho dai kuzi ndosaka ndandobvisa dai hama dzacho dziripo dzazvizvira because uyo hakwanisi kuzvitaura ega kuti murume achandini kana kuti ndabva pamurume waifanira kuzvinzwira mareasons why mabva kumurume asi chokwadi chinokuponesai kana musadanana muchadii don't lie to each other unokwadzirana mahara handizvo ipo pa10 years 7 months ipapo ari kuti ndopanga ari ikoko iwo vabereki vacho vanga vachiti chi vanga vachiti varugara naye pa10 years ne7 months idzodzo asi zvinoitika ndezvekuti tine makesi evanhu vanorwara akawanda vamwe vanodii vamwe vanoendeswa kana kuchina chaiko but anongozwa kuti vakatora 10 years wachiwa haatoparation kuchina chacho kana kukupiwa vadai akutera kanditi kuti ndakabhurashi pandoterwa ndakabhurashi mapangu ndotera kuti bhurashi pakuti mukadzi akayapayapayapayagara ku10 years wakanga asiyana nyaya chaichaide kuti ine mukadzi nemwana wenyu hatisisiri chii tese so that vanhu vanokuona understand kuti zveshu hamusiri chii ukaramba kuti ndakabhurashwa ndetiko unokuramba uinaye iwe usamudi enda nokubhurasha futi ukazwa bhurashwa narezo nemukadzi wake saka zviri kwauri to do the honorable thing endai kana musadanane morambana zvakanaka kurambana hakushamiswi there's always life after divorce life iriko but we are not encouraging kuti murambane nenyaya kuti pane zvimwana waripo apa wamwacho utoda keya yenyu muri pamwe chete baba namai asi kana yanyaya yekuti maakutemana nematemu muchichayana muchizvimbisana musoro nechii it becomes a dangerous marriage inoda kugadzirisa wangu kuti mirore kuti nemavanga aya akubana chandina imomai nyaya yenyu ndekuti imene hamuna kubatawo semai yanga kushawa because you can't live 10.5 years away kubva kumusha mako pamba papo anything can happen pa 10 years saka dai makasvika iyo chikicheni chamuri kuzi muri kurara ichocho chakadonha mamudorara chakadonha ivimi chinokupai kuti munhu maine kukopinda muchimba chiri dangerous chakadaro ichocho chiri so dangerous kuorara imomo asi muine imba iri akawaka imba iri kudai saka chakutasisa kupinda mumba yemuchi saka mai vakabva vandipindura kuti ai handina kupinda mba mako nemakii ndakatopazawo dho kweiwo chinokutadzisa kana munhu asiri mhuri dzachikwanisa kupaza imi mhuri dzichakutarisai kupaza ndakazopaza papera mwedzi ndichivakumbira ndichinamba ndichitaura navo vakutadza ndiri mumba nevana ndakavhura dho musi wa12 ndakauya musi wa12 upishe wangu
saka pakanaka uchienda nemukadzi nyaya iyo ndoziva kuti urimeserera ndamusimisa inandikomufosa kuti maiti akakurora yandini umwe ndeuyu ndokwanza kuti garai patoita hake dzimwe tine ndafiye zasingauyi pamba ipapo. It's not about mushawa mama kumuvhe kumvuri amunabva makatakura zitirani kumvuri makabva makatakura pesi nebhegi remagumbezi enyu kuti ndarohwa pamutare mazosvika nebhegi renyu ndekupangazoa there is need yekuti bhegi rikuda pekugara nesu tikuda pekurara kana pekuisa mubhegi. That's when you decide kuti timuwake. So if it's the issue yekuti ndikutoona kuti kwamuri kuenda imwe issue yekuti imba yangu yandakawaka haingagarwe nomwe mukadzi. Handina kudarisho asi kuti ndakasiya zvinhu zvangu zvokandida kuwa kukuru chakandiendesa kurwa ini kudzokawo kumusha kwangu ndosaka ndati pamuri kudzoka kumusha masvika kumusha kwacho wamamuri kudzokerera ati handichazvikwanisi ndopane nyaya izvozvi maaraitiri ai ndati maaraitiri maaraiti marwariro andaita akatosiyana asiyana bp inyenga izi yange rudzii bp kumadoctors vakatoshaya kuti bp rudzii ndakatestwa munhu ndikatestwa zvirwere zvese tikagadzwa kucounseling dokta akasvika pakundiudza kuti mhani ndiri chitunha chiri kufamba dai mambo ndakafumba mambo ruzuro vainatsotsvaga kuti chii chiri kunetsa pamwe makazi mende kumba kupi kumusha kwangu makadhi ndinaa akatidamusha kwenyu kozoro kwete kuti sebasa mukuedzawo kubatsira taenda kucounseling kwete kuti ndikuti counseling ndokuti akati endai mozorore kumusha kwenyu akanga aona chii bp yangu yaishuka izvo muti bp haana chakaona saka bp yangarura pandeipi iyo paenda pasina bp yaonekwa taurai kuti dokta wakati chiwanu chiri pamunhu dokta wakati chiri kuda kumusha kwani akabona yendo chokwadi chinokudi chinokuporesa imimi hamungaityi dambudziko rekugadzirirwa zvinhu zvepa hanyani kuti imi mugadzira imi munogadzirwa zvinhu zvenyu zvokumusha kwenyu noti kuti imimi orit pamamuri kufamba nabamba mamurifamba muri kutsvagei mamuda kutsvaga chii aiwa chakandirwarisa mumashure ndatorwa mapicture nemagirlfriend ake kombi yakazara ndichibva kutauni mambo nyangwe ini ndikauya pamba mira imwe nyangwe ndikauya pamba pane magirlfriend 20 mukadzi wangu wakarwara hazvino kuti magirlfriend 20 yo ndowarwarisa mukadzi wangu chamungada kutsvaga kuti ngatiende kun'anga kuti magirlfriend wainawo 20 ava ndiye handirwarisa ngatiende kun'anga ayo mbuya nyaya dzenyu hazvina kurongeka nyaya dzenyu hazvina kujeka uzi ndakubvunzai bp rudzii mukati dokta wakati zvoda kuti muende kumba kwenyu tikati saka chiwani kaikati eshuwa akaza kwati chiwani handiti mapedza takuti saka kwakaziitai mugadzirirwe kupi aiwa why uyaifanira kunge aripo uyu imimi chakazi mubuzo uyu anofanira kunge aripo kufamba kwenyu chii nhau yacho yakaitika baba kuti ndirwari nhau yacho yakaitika ndo yaifanira kuti iye neni titsvage kuti chii ndobva varamba inhaivi ndiri mutauni baba ndaenda kunokwira mota pakauya vanhu kutanga kunditora makamera kunditora mafotos mukadzi uye wandakamboona akandihayira vanhu ndanga ndina mukunda mukasi akabva afonera bamu kutorwa mapikicha zvinoendesa
Ndoendeswa kun'anga here kuenda koshoperwa yondatorwa picha. Ndochiona chamutaura here. Kuti uri usaspekta kuti pikicha yakashandirwa. Izvo pikicha yashandirwa imi mune here chamunoshanda kwamakafamba obviously kwamakaenda kumusha penyu but 10.5 years makapedza guruve neuzumba yesezvo kwakazi zvomakasvika mumakwenya ndika makafamba kwakazi kwamakafamba musha kuti chikurwarisai chii makagadzirwa chii akanoshandisa mapikicha akatora kuti mimuni ndaidonha kana katiri pazuva ndaidonha maidonha kunoda kusikonzerwa nei zvinoita kunenge kuuya kunenge dzungu sondeza makambotiswa here epilepsy ndakatoiswa zvisa zvine makazindina zvika zvamuna epilepsy saka tikuti akati ausaspekta kuti chii chaiti mudomo makatiswa here shuga ndakatiswa zvisa saka umakazofamba manje ndokwakazozi chii chiva takagadzira kuti vanhu vazinanisodoma auzi makagadzirwa chii asi makagadzirwa mapikicha yangu akatorwa pakaitwa zvakati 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 ndosaka ndikunzwa zvakati vakaenda nawo kun'anga kun'anga wakagadzira wakati muite sei ndo pandaita kunenge dzungu ndichita kunenge kurohwa saka kugadzirwa kwemuta kuti mapikicha akashandiswa kuda kuuraya here kuda kuuraya here saka kuzobva maita akazirwa vhika ndairinamatiro ndaishandirwa tikandizoita ndokubvunza zvokuti kushandirwa kwamamuta zvakashanda here ena kuti ndaaraita zvakashanda wakabva kugadzira zviti zvimakutambire pamuntu ezvi because dambudziko riri pekuti magara 10.5 years kubva pamba handiti saka chekutanga chamatanga kufunga kuti ndikudzoka kumurume kuti murume akutambirei aiwa hamuoneri dambudziko imi makamutsaga after 2 days ranakurarama baba ndaitaura mirai mati makamutsaga murume after 1 day asina kurarama uzamataura kuti ndakaenda kubasa kwake ndikamutsaga 1 day asina kurarama then mochiti 10.5 years makaona kunga zvisina basa kudzoka kwenyu asi makakwanisa kurwadziwa ne1 day kotadza kurwadziwa ne 10.5 years nekuti ndanga ndisingazivi zvandaita maisaziva chii ndaidonha ndairwara ndaidonha hapana pandaikwanisa kushingira kuti ndigare pane kuti upenyu hwangu huparari saka kunorapwa zvaitotarisira kuti inini ndione kupona ndizive zvandiri inini iyozvi zviziva nezvokutopika kuzotawo apa ko chii chakaitika apa ndakaedza kuti inini upenyu hwangu ndirarame ndisafe inini nyange vakataura havo zvisiri zvomwe mavo vari kuziva zvakaitika baba vari kuzviziva namwari ari kuzviziva mukuda pane nyaya mukatora kuzviziva hazvibatsiri nyaya yechiva imi mutaurai zvamuri kuziva ndokuti mubatsiriki ndezvekuti panga kuri kugadzira kuroya saka mukunamatirwa ndichiramba ndichishingirira zvaienda zvichidzika zvichidzika kusvika ndazonzwa kuti ndaanani nani hazvidi kuti zvakapera pa unozwa nani hazvidi kuti zvakapera saka muruti here muda kukumbira dare rineri kuti rikutsvagirei chiremba wokuti muende nemurume kuti azwe kuti magirlfriend ndi akakugadzirai nokuti ndakarapwa handichazivi kuti zvinobatika ikati hazvibatika handizivi nokuti inini ndiri kutaurirawo pamusoro poupenyu hwangu anyway ishu yenyu iyo hatichapindiriko zvapakati penyu mwetuta chiendai mugare pasi because nyaya nyakurisa kuti murume ati ini ndahamba maipamba pamundu zvadavika handisi
kuda kumai pamuva saka tosaka kuti izvozvo hatipindiri hatirambanisi chizvo kurambana kwenyu zviri pakati pani penyu murutsvu uyu murume kana usati mukadzi you know what to do. Follow the correct chain. Ndo nyaya yanyu mamiri yakaita because I cannot force him kuti gara ane mukadzi uko pakaitika chinoitika noti mambo ndimi makanditi ai izvozvo handii endai mugare pasi muwirirana kurambana kushamisirwa mutanga upenyu nyuwani because inini chanditi shamisei pandisina kufarira is the 10.5 years away from home. Then you just come in back like ndauya. It's rather an African. 10 years by 365 days. 3,625 days away from home. Then you just come back and you want everyone to believe that everything is normal. Asa ndambo zvato wakadzi wakawanda uri kurwara kuenda kudzimba dzavo kokugara for 10 years vari kuzodzoka hakuna zvakadaro hakuna wakadzi vese vamwe kuona kuti matambudzwa vanorwara vamwe vanoenda kumwedzi kasingaperi asi anogumira ari chii aripo asi imimi 10 years it's a long time. But anyway, ndezvenyu muri tu makarorana muchiziva kana musinadanani chiitai zvinoitwa kuti muchatogurika asi ini chandiudza kuti bambo imimi as long as gupuro risati raenda kumusha kwavo vasati vazva kuti hamuchabudi mwanawo mukadzi ngewani itai zvinoitwa ndonyaya mamiri yakaita chiendai muite endai Ndochipondora tete Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Tichkach MTV tinodzifamira Ndochipondora tete